Magadi Baba. Triple head Magadi Unonzani? Prophet. Dinonzi Simão Boniface Meya Sand. Boniface? Yes. From where? From Mozambique. Mozambique? Yes. Yes, Prophet. Now ndatanga kuoneswa pamberi pako pamire munhu asi akabata choko kunge ari kunyora pablackboard. Yes, yes, ndiri teacher. Yes. Now as I'm looking in the realm of the spirit, now ndiri kuoneswa ine zvinhu hazvina kukumirira zvakanaka. Hongu Prophet. Asi uri kufanira kunge usiri pano. Ndichakupuruvhira kuti kufanira kunge uri kupi time. I receive, Prophet. Yes. But iko zvino zvindiri kuoneswa inini uchiita dambudziko rekurwara nyama dzako. Yes, Prophet. But miri iri kuita kunge iri kungozvimba. Ndizvo chaizvo kana muchitarisa so. Saka ndanzina Jehovha upore nezita raJesu. I receive. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ndiri kuramba ndichitaura kuti hausi kufanira kunge uri pano iwe. Amen. Rega ndikuudze. Now, wakambonzwa here munhu anonzi Norman? Norman? Yes, ndinomuziva. Chii chako? Angari tinoti cousin. Yes. Asi akashaika. Akarwara marwariro auri kuita. Yes, Prophet. Ndokubva afa. Yes, Prophet. But zvakaitika mushure mokunge wamborwara. Yes, Prophet. Ndokubva wapora. Yes. Mugore ra 2017. Yes. Can I do some serious stuff here? Can I go a little bit deeper? You want me to go deeper? Now, ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Nekuti iko zvine zvausi kufanira kunge uri pano. Chindiudza kuti mugore rawakamborwara wakarapwa kupi? Gore ndakamborwara ndakamborapiwa kwaProphet Magaya. Saka sei usina kudzokera ikoko? Ndangoti zviri mushe ndende kupi kwaProphet T Freddy. Ndakakuona pa TV Prophet. Munodadisa Prophet. Waita zvakanaka. Amen. But ikoko kwawakamboporera muna 2017. Yes. Ndokwauri kunzidzokera futi. I receive. Amen. Okay. Thank you, Prophet. Ini ndichangokunamatira ukukusesekedza. Asi ndoda kuti uende ipapo. Amen. Rega ndikupuruvhire kuti why ndichida kuti uende ipapo. Yes. Nekuti pawakarwara wakanga wanyorerwa matsamba. Yes. Ekuti uende Maputo. Yes. Wanga waenda kunoita ikoko. Kunobvisa moyo. Kunobviswa moyo. Ndipo waenda kuna prophet. Ndaenda kuna prophet. Ndokunonamatirwa. Yes. Vakadzokera vakanokutesta. Yes. Vakatichisiya mapirits. Ndizvo chaizvo. Nekuti wapora. Yes, prophet. Ikoko ndokwauri kufanira kudzokera. Yes. Okay. Thank you, Jesus. Vanhu vanoita dambudziko rekuti kwavanoporera havadi kudzokera. No. Dzokera ikoko. Amen, Prophet. Dai zvaitogona watopedza service wamhanya. Amen, Prophet. Ipari zvino yari ku Malawi. Vari kuMalawi? Ari kuMalawi. But onaka coincidence iripo. Yes. Muprofita ari kuMalawi. Asi hapana here mumwe ambenga achirwara futi wekumba kwenyu? Aripo. Akaenda kunorapirwa kupi? kuMalawi. Can I do some serious stuff here? Now chinzwa. Wauya nani? Ndauya nebaba wangu na mama wangu nemunin'ina wangu 3-4. Yes. Vari kupoena? Waripo pa. Waya chinzwa. Ndingoda yo. Pastor. Waya John wawiwa navo. Mozambique ese. Utai line renyi baba. Chiswedera hapa, swedera. Ya baba. It's okay. Swedera ipa tu sei baba. Varwere maoko. Sendiri kungonzwa kunzi Manuel, what's Manuel? Manuel ndauya naye pamwe chete pa group imwe chete. Ariko Manuel. Aripo huyo. Manuel uya pano.
Manuel. Haagone kutaura Manuel. Aritadza kutaura. Akutadza kutaura yes. Kosendi kunzi pindure, wasipindure. Manuel Pinduani. Manuel Pindulani. Ndosirachi. Iwa ona munga Pindulani wawena ere. Alipo. Oya futi. Anaita zvokuticha pakati penyu ndiani? Ndimi munoita zvokuticha. Baba makadi. Ndipangu makadiwo. Mafambira urwere hwauyu. Yeah. Nokuti haasi kugona kutaura. Chokwadi. Urwere hwacho hwakangosimuka. Chokwadi. Akabatwa BP. Chokwadi. Pamwe chete neepilepsy. Chokwadi. Munoiziva here inonzi epilepsy? Andiziwe. Ko chinonzi pfari munochiziva? Ye ndochiziva. Chii ichocho? Ndiyo inonzi pfari anayo iyeyo. Ndoda kuti musimudze maoko mese mabva kuMozambique makadaro. Ndibatirewo vanava. Vachengetedzei. Ngavapore. Vadzoke nematestimony. In the name of Jesus. Msana ngaiporei. In the name of Jesus. It's done. And I'm not gonna pass. Mbogara yenyu basi.